The COVID-19 induced lockdown has seen the food situation of many people becoming a challenge, more so for those living with disabilities, orphans, and street kids. One such individual is wheelchair-bound Rachel Madondo, who has found herself in need of food and other commodities to allow her to put a decent meal on the table. Vaima Arts representative Kelvin Chikumbire was bringing them some groceries to assist them in these trying times. Unenge uri kure saka inini neuche yangu yekuti ndifambe kusvika ikoko haisviki, plus dzimwe nzvimbo dzacho dzine matombo uche haikwanisi kufamba zvakanaka, plus wofuti mabasa tiri vamwe isusu hedu panapa dzimwe nguva tinomboita zvekutengesa saka panguva ine mawani takatogara. Vaima Arts, which is working in conjunction with American-based partners Erin Ellie and Kutsinira Cultural Arts Center, says they are targeting more vulnerable members of society. Tirikusungwa nekuda kwekunzwisisa situation yekuti vana tinoshanda nawo havana kwavari kukwanisa kuwanawo mari uye chikafu chekuti vatenge, saka tiri kufamba imba neimba pavanogara tichivapa chikafu, uyezve vanogara kure kunana masvingo tichange tivasenderawo mari dzeikokeshi kuti vawane kubatsirikana munguva yeCovid kudai. The trust has also taken time to empower selected groups and communities by teaching them how to play various musical instruments and earn a living for themselves. Margaret Matibiri, ZBC News, Harare.